Kwedu kuno mabuja madokachere tauya nadzo nhau dzanyasi zuva rochimakumi 23 mwedzi uno waGumiguru. Potiri kutanda nayo madzibaba oshanduko Godfrey Karembera wakomana izvezvi hwendo huno kakarembera mhanduwe nokutoti pakanyangariwa agokubiwa zvokutoti ipapa anga arifanira kunga atoendesiwa kuchipatara chaiko kuti avhenekiwe nana chiremba asi waribekana kumupa mukana wacho mhanduwe unobva waita kuona kutoti mwoyo yavo yakaita kusvipa varumewo harikaitiramba tichiringa kwainoperera tikundosvira kuti areke kugopfa kana kuitiwa akapfira mberi zvakaita wamwe. Ipapo Zimbabwe Anti-Corruption Commission yakutotanda kuzvirova matundunu mhanduwe wari kuti isusu takumberi muri kuona zvatiri kuita kuisana neori Mike Chimombe naiye kaMoses Mpofu tawaita kuti wabatiwe nomhosva ndisu apaka wari kutadza zvavo kureketa kuti wakomana ava wandoitawo munyama ava nokuti wakareketa panguva yekudya muromo unepfuta rombudzi rikaitiramba tichiringa izvezvi vanhu vanga vautobvunza kuti ko yerenform makasvika papi nokutoti ino mapepa akaendesiwa kuFinancial Intelligence Unit kuRBZ achibva kuSouth Africa kuti wakomana zviri kuitiwa mari dzenyu dziri kutekerera zvisirizvo rekai tione kuti wanoipedza sei wachareketa kuti kudii kureketa kuno waribe chawareketa wabva wandoita kunge vanhu wapererwa nemasoko imi pakanyangariwa apo asi rekai tirambe takazviringa hedu kwazvinoperera. Kwai Jobo Sikara, Tendai Biti, Jameson Timba, Jacob Ngarivume, Munyaradzi Gwisai, Obet Masaraure, Emmanuel Sitima na Molini Banda musi wechipiri chiri kuteera chichi nguva dzoguminotibodzi dzomakuseni vari kuSwapes Trust kwaibo Mandaza vanenge vari kuita mureketo naanakadzitape ikweyo rekai tigoona kuti vanenge vachireketa kuti kudini kwainyaya vari kuda kureketa nezvayo inyaya ya2030 iyo yamunangarwa kuda kuingidzirawo utongi hwavo kusvika gore ra2030 rekai tirambe takazviringa kuti zvinosvika kupi. Daniel Morokele agoreketapo kare akati gorekai kufunga kuti ndeava vachere vari kureketa kubulawayo tinenge tiine patiri kureketawo pokare isusu vari kubulawayo tinenge tichireketawo musimbodzi nguva dzibodzidzo wobva wasaya kuti kohoko naye wakomana rekai tirambe tichiringa hedu kuona zvikaramba zvichidari peno zvingaite kuita kuti vanhu vafunge kairi wasati waita chinhu tinoramba takandoringa tichinokunyepai. Iyo nyaya ya2030 iyi yaita kuti mumwe ariwo kudaro paramende rekuAmerica Gregory Mix agoreketa kuti wamunangarwa tiri kuchenjedzai gorekai kuita zvamuda kuita izvozvo vanoziveiko vaAmerica vava rekai tirambe zvedu takaringa manyautsamukamwa avanenge vachireketa havo nokutoti vanoziva kuti varibe chavanoita varibe kana chibodzi rekai tirambe tichiringa kwainoperera nyaya yacho. Wamunangarwa nyasi wapa mapepa okufunda kuvadzidzi vanosvika zviuru 3,491 3,477 graduates pachirungu pachikoro chofundo yepamusoro Great Zimbabwe kumasvingo rekai titi makorokoto kune wapowa mapepawo apawo nyasi Kembo Mohadi agopuwawo bepa rekunzi iwewe tundokuremekedza kuti uribe kufunda hako asi taundokutiwo dhokota taundokutiwo dhokota nekuti wakarwa hondo ko wana Tsano nana Chimbwido wedu wanga vari kurwa hondo wachapuwawo nani vanojairira vanhu vavo kunofadzai mairi abva andoti imi niki mangwana tinyepei kuti Kembo akaite chokuti nechokuti zvakazara tizozive kuitira kuti mangwana kana mukanetsana munozofuma pamaakureketa kuti akaribe kurwa hondo uyu zvavakazoita pana mai mujuru wakapfuma kuti aiwa izvezvi Kirisi Mutsvangwa akuti aiwa uyu aribe kurwa hondo iyo wachina wachito Kirisi aribe kurwa zvese mhandiwe unoita kuona kuti paribe chisvinu ipapo rekai tirambe takaringa kuona kuti inopera sei. Mapurisa agototi wakomana isusu tinoisa magedhe omugwagwa pese kwai maroadblock tinoisa pese anoisiwa mhandiwe nzvimbo dzinozikana dzaanotooneka zviri pachena
regai tigoona kuti zvii zvinenge zvichiitika, nekutoti kuwanda kwaanenge akaita mandiwe mapurisa pese pese migwagwa ichibva yati pano ukatekaira miniti ribodzi wasangana nevamwe, ukatekaira miniti ribodzi vanhu vanenge vakaita kunge manyerere mandiwe ari pese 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 pese, pandoita kanhu kadonha kachingwa kadonha wayapo wosaya kuti chii chaizvo chinenge chiitika. Regai tigoona kuti wachazviita sei, nokuti vanhu wanga wadhiniwa mandiwe, wadichiwa chaiko chaiko nokuramba wachindoona mapurisa apa mapurisa anenge achinetsa kwete mbichana. Regai tione kuti zvinopera sei, ticharamba takaringa. Chikoro choBraden Country kwai chazoti aiwa tabweka, nokutoti wakaenda kudarika wakabva wajiwa nonyaya yokuti wamise waChina wanga watoda kuisa factory yosamende imo mumhera maomo. Wakomana munyasimo munenge maita chiutsi zvokuti wapwereiwawo idi tinowaita kuwambwira tsitsi. Regai tigoona kuti zvichasvika kupi ipapapa zvokuti waChina wakambenge wambonzi wamire zviribe kana akatetekera mandiwe. waChina wanenge wari pamusoro pomutemo wedu zvinoita kuhwadza pawakatsika aiwa pakuru. Regai tigopagwisa rimwe zuva hedu takazvifunga. Mumwe mubvana nemakore 11 akanzi ari kusaika mwedzi wakuda kutokwana izvezvi aboyeka hari mupenyu achigara nevamwe watsano kuBulawayo ikweyo ane makore 25 abva atosungiwa mufana yeye kuti aendesiwe kujeri. Regai tigoona kuti nyaya yacho ichaitiwa sei, nokutoti pakanyangariwa ipapa, pakanyangariwa. Regai tirambe zvedu tichiringa kuona apa ozinwa yapa kuti vanhu waziwe kuti madhamu omunyika akazara kusvikira papi. Chatoti hwadza kutoti waburitsa madhamu enyika yese, wakatadza kuburitsa oro kuchivhu, wakatadza kuburitsa ro kwedu kwamutoko kuno kumudze kuno dhamu riko, asi waribe kureketa nozvaro wosaya kuti kohokona wakomana. Wakati kwai madhamu ari munyika tikaabatanidza ese kuzara kwawo kwakasvika zvikamu 43 kubva muzana 76% pachirungu. Pokare wakati tugwi mukosi ndo riri pamusoro rakazara zvokuita zvikamu 23 kubva muzana. Apa riri pasi pasi kwai Nyankuni dhamu rino zvikamu zvisere basi kubva muzana muribe mvura umu mandiwe zvakaita kuoma. Regai tirambe takaringa kuona kuti yawe wanonaisa mvura chere kuti inyatsozara. Potras yatiyo wakomana mwedzi 3 yochipiri yopagore Q2 pachirungu. Starlink iri kuita kufemera liquid mugotsi chaimo, nokutoti pakupa vanhu dandemutande aiwa Starlink iri kukwikwidza. Regai tirambe takaringa mandiwe, iyo Starlink yacho iri kumora mari muZimbabwe kwete mbichana. Mabhazi, motika, wanhu kumamisha kwese wakundoti Starlink yei aiwa wakaita kunota chaiko zvino. Regai tirambe takaringa. Zesa yaburitsa masoko ari kuti kuno mufana ane makore 17 akagwarashiwa ano magetsi kubudiriro 1 extension. Wakomana wakwaino Zesa aiwaba isusu tiri kuziva munhu akamutuma kuti endai moita anga ari bemvumo tatiri bomupa basa rekuti aende kweita. Wakomana zvizviri kuitika. Regai tirambe tichiringa tikundoti mweya wamufanayu dai wazorora murugare, nokuti paribe zvino apa 17 basi makore ache idi zvinoita kuhwadza. Bhangiro NMB kwai mhandiwe rinenge rinoda kutengiwa newaChina, nokutoti kureketa kuno kambani iri kunzi Makomo Engineering kwai kambani waChina ndo yakambani inozvikamu zvakakurisa mubhangi imomo 24 21.4% pachirungu. Wakomana wanenge wazofunga kujamari waye waChina waye. Regai tirambe tichiringa kuona kwainoperera. Apa tikaringa dziri kuitika pasi rese, Bheki Cele muSouth Africa mumu anga ariko kukomisheni iri kureketa zvakareketiwa naMukwanaziya. Unobva wanatsa kuona kuti aiwa Senzo Mchunu aiwaba paribe zvazviripo pai. Regai tigoona kuti zvinopera sei, tinoramba takaringa. KuZambia dzauri kweduku wari kuita basa rokunyoresa wanhu wari kuda kuzovhota mandiwe izvezvi kwaiba uchairo kusvikira zuva rochi 10 romwedzi uri kuteera.
tinenge tichiringa kuti vari kuitekedza sei nyaya yacho. Tiri pasarudzo ipapo, Ivory Coast vezuva rochimakumiri-5 musi womugowera vari kuenda kovhota mhanduwe, vari kuenda kovhota. Regai tigoona kuti zvinenge zvichitikaira sei. Kuringa kwedu Alassane Ouattara anenge ari kutaratara aripo ipapo achihwinha ipapo kana kurambira pachigaro. Zvese zvinenge zvichindoitika. Regai tirambe takaringa. Kwai kuno vanhu vanosvika 40 wapfa kuTunisia uko, wanga ari mukabhoti mhanduwe kakabva kaita pakaita kunyangariwa. Wese vanhu iva vanenge vari kuzama kuenda kuEurope, kuzama nopese pavanokuona mhanduwe kuti waende kuEurope. Pakanyangariwa. Regai tirambe takaringa. Kwai mukadzi waJohn Rawlings atisiya uyu, anga ane makore 46 76 pachirungu, tikuti mweya wache ngauzorore murugare. Kughana kwaita nyahwa, peno vamwe vachatekaira pokari kuenda ikweyo kowapurura. Hino ticharamba takaringa. Mike Tyson uyu wokuita kukanda zvimbokoma mhanduwe kwai agouya kuDRC akati kuno ndo kwandakabva, madzitateguruguru angu ndo kwaakabva kuno, ndauya koti kwai tizivane. Tikati aiwa yavo vakanaka. Pawakareketa paye kuti vanhu vachabenuka, aiwa regai tione kuti kubenuka kwacho ndiko kuchere. Dai akazouyawo nokumari abatsire hama dzokumuDRC dzachedzo zviite zviri nani. Tinoramba takandoringa. Asi ukandomuningisa, aiwa akaita kutorana neyo kuparangana nevanhu vokuDRC anobva aoneka kuti aiwa ngoikweyo idi nayawe. Regai tirambe tichitenda izvozvo. Kukinya tarwadziwa mhanduwe, munhu ari kunzi ndiye ane world record mhanduwe yokumhanya mhanyo wakarepa wochidzimai anonzi Chepngetich. Abhaniwa mhanduwe kunzi aiwa kuita basa rekutora zvinhu zvisingabvumiwe kuti unge uchitora. Wakomana makore 3 akagara pasi asingatambi, asingamhanye zvaanofanira kunge achiita. Unobva waona idi nayawe kuti idi vamwe vanhu heno kuti chii chaizvo chinovabata. Trump agotosiya mumwe munhu anogadzira mari yemagetsi crypto inonzi Binance. Kwai atonzi aiwa ngaabuditsiwe mujeri uyu mubedu, tichamuisa pauti arambe akasungiwa. Kuno wakomana kana zvikange zvakadari, vanhu vanenge vabatiwa nomhosva vachindotakaniwa. Idi heno nayawe. Regai tirambe zvedu takazviringa kuti zvinoperera kupi. Asi aiwa kwanyasi tagumira pano mabuja, ndiri wenyu mhanduwe. Onawo.